Zvese ndebumvana unonzani mad might se wakazviti mad might ndapoti wakazviti mad might because of mad minoxidil mecha kuita sema explain na jamani Mado pane wana anopfurira ipapo saka uri mashure kana uri pakati ndikuenda Portmouth gas urambe naikule ndachikumbira kuvhunza pane keke kamune mchida keke kanenge kakadaiwo so kona kudaiwo ileta rangu kanonzi kachika kanonzi ndokanende kacho kanonyora zvakawanda kanonyora kuti josai kana kuti chaani kanonyora zvese katinyora zvese kari kega here ameno chamunemaisa ipapo aiwa ukanyatsokaongorora ukanyatsotedza syllabus yacho intelligence curriculum inotsoona kuti kana kanolinka ndo kanonzi bulb expensive sheet saka pazuva unorova imari pazuva nyatsonaye zvangu ndasvika pazvinoperera kana foma mafotos einstagram anokwana mafotos einstagram anokwana zvezverechizvo ndarasika manje hanzi pane hafu inonzi pengo saka inini manje ndakatozopa zino nayo manje ndikuona pengo iyoyo iri kugumira matadza manje ndikuikwanisa ndefo forever ndikaitadza saka ndakanzi kudzipinda padipney pa8 ndopairi mazuva ano kuhafu aiwa pengo yehafu ka pengo yehafu ndoye3 dombi ndoyevana vadiki asina mari majama ndoyavo iyeyo but pahalf gram zvinogona kuita half gram tingangotora mamwe mapictures ayo asina quality ndowatiita kuisa ipapo alright makadhakwa zvinyi makaenda tochita kufly hanzi flying emirates ukadzwa shiri dzacho dzikadedzera dzikati buwe vozota mawana tanga alright korugurugu dance manje kanhamba kaembwa naningirikei nafuture fambo wafana wemazuva asikuziziya hanzi wakuzita madj but wasiri madj alright saka wakazitadza kudzwisa understanding yakazoita shuma nasa handiiziye namba yacho unoiziva kuti inoimba sei hanza still in love era pakadzembwa nachris martin amene rome vigo imomo takaenda tazokuinzwiswa nasekuru byron pasekuru brandon sekuru ndokukupiwa scanlab sekuru brandon ndokanzwisa but can you recall kuti namba inotanga sei inengwa sei ukona manje manamba acho ehumeti manje ka akutoda tiri motikari yacho kana uchiti motikari unenge uchitaura chi ika yakapaka manamba acho akutoridzwa nasekuru bero akawandisa ndodzita ndimakanganwa kwamuna bobvunza ndani wamunaye mauto anorara motokurara manhera kouya ari pakati twaziya zvangu empress ndase go inonzi madman you don't fly Brixton bus Anopfurira but kwete kwenda mesina ndendiri kukingston wakapfurira zvako ndapfurira zvako wakapfurira wakatombondera pawo unoita so zvadhakwa handite zvozvo
First one driver. Vanoziya. Panindi. Wana anobika ronaka rinobuda kamuka flavor kastrawberry. Yeah, ndokarobuda. Saka makatenga half gram ndio unonzi ubike manje. Half gram. Kuna mwana ebhumiro iyoyo. All right. Hakuna mwana ebhumiro iyoyo. Teacher adzidziswe ne-student. All right. Naiseko ngachikumbura ukubvunza ngokuti munhu anomwa mbatutu nemunhu anorwa mutoriro akanaka ndokupi? Anorwa domba rei iwo wadza mvura asi kugeza usikuda nei dombo wacho tikuvadzidzisa kuti tikuiwa usikuda rekukweshesa nei vakuzviramba Hauziramba. Vatora chibwene kutoti kunyango kumumbunutsvake kwezvisamanga nebeso vakazviramba. Havageze kavanhu Havageze. Vanembatutu. Ndo zvinonetsa manje mudhara mukona but expensive shit. Unoda kugeza nekudai. Kuda atambata bhavhu here. Tabata bhavhu tikuti Aripata. Saka pasa. Andinobata bhavhu here. Kana kuti matama musafungoti vari kusimba neni. Aiwa. Isusu vari kungonzi tiri padiet ndoda mbokubvunza iwewe wabvunza umwe mubvunzo wasina kupindura upi zvikanzi anomwa mbatutu neanoputa mutoriro ndiopa ari nani anoputa mutoriro ari nani ari nani atori right kwete kuti ari nani shamwari mazhinji acho mabevanenge wakupenga gara paside peshamwari yangu let's see and learn to share nomo yekuita se yo wena kusimba ndoda tikutaura kuti kusimba usacha anayo vari kusponsor nezvizvo kutamatama kwamukuita kana isisi kuhonda usati tiri padiet mari akona kutiraya zvinhu zvisingatiraike nezvizvo ingozviita wakambozviona kuti zvakabe oti brongo handiti of what inonzi tikabvunza sekuru wako iwo vaizoti mvura inodiwa insekuru wangu vantounozwa next thingika unozwa kuti uri padhuze nekudhuyo hai saka iwo tinoma iyo satiterere tikamiswa panapaaanokwera kusakaitrika uri padhuze nekudhuyo ani iwe unopengewo aiwa amusi madokta amusi madokta uri kutoenda anosara ndiani nondosara iwe kusakaitrikundosara iwe kune dokta anenge ariko imi mukuti tikutaura kuti munhu anorwa mbatutu neanorova inonzi chi mutoriro nebrongo nemapiritsi akanaka ndoupi hanzi zvakanzi hanzi nani nevakuru venyika hanzi zvoni nani hukurai kana maruva nenhende tinoda kuti kumberi tiende zvanga zviri zvangu twazoita zvedu handi kuzviona uri kuona nyaya dzacho uri kutongosanganisa utokuziva chauri kutaura because dzako mota tirinei mukomana ambongororo ndakatomboda useri kwefenzi ndandozondanzida kukandwa useri kwejura aiwa tidata newewe useri kwefenzi akwani kuseri kwejura uro ndokwandikuda juro yacho inekabva kune fenzi kuseri kwefenzi andojamba kasha tojamba nditedze nini ende aurambi inini manje ndinohwana noramba ndinohwana noramba kuda piwa amnotesina muna impressly papa muri kutovhurika kamuchifambeni so just say actually nozva kuti uri kuvhurika rewe ndati unoziva here kuti uri kuvhurika ani iwe toti nomawerewo
Wona kana kushibva kodwi. Kuchibva kuita sei? Kuchibva kuita sei? Saka kuchibva ndokuvhurika. Sekurongo kandiramba anzi una mari energy mirambado na marabado. Uri energy save. Inini manjeka. Inini handiti ndiri kushibva. But iwewe manje. Chevrolet, motikari Chevrolet iwewe chiri kushibva pauri injere. Aiwa uri kushibva njere. Pana zvokutauriwa. Katopera. Maita bhuu. Aiwa, munopedza makuru 1. Sharp.